Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati menyika mukati mekuchenjerera ndiri mukati modaizo makadiko amai hona amai vari kuratidza kufara hona amai vari pamusika ndikamonaka hona kunaka amai makagadzira musoro munozviziva izvozvo eh. aiwa tinoda kuti vanhu vazoziva kuti musoro wakagadzirwa kupi nekuti wakanaka hona kana kamwana kacho mdara kakarohwa kati yakapenga amai ndiri kuona muri kufarafara chiiko chiri kukufadzai ah, ndiri kufara bhozhongore segment kai national fm yes chimuti chimuti eh. imi chimuti munochiteerera here ah zvekuti horati panyaya dzinoita bhozhongora eh. imimi pane imwe yamunotoziva here yamakamboona ah, ah, bhozhongora akauya kwedu ka kunational kako national iri kupi iri kumbare eh. kune mwe mukadzi akanga arohwa wechidiki akanga arohwa nemusongo ka kamutoriro kari mufashoni kaka Ndobva Bhozhongora auya bvasomutora mwana mwanasikana iyeye akanga andika aane nguva achizvambarara akajamba mafenzi matatu kuende kunational kumare uko. Saka vakadzi vari kutorwa musombotiya? Aa, tamutoriro aka vana vadiki vari kunwa. Ah, imi kana muchiti munoziva Bhozhongora, Bhozhongora kana ari paredhiyo anenge ana ani? Anenge ana ndiki baba ndiki Kanyemba. Yega, baba Pati. Baba Pati. All right. Imi kana makateerera National FM. Bhozhongora naKanyemba vane nziyo yavanoimba. Simudza mbada. Bu, aiwa zvakarongeka amai mhuri yeZimbabwe amai vanofamba nechimuta. Esi. Ega.